Mai. Pane mabhaketi andisingaoni. Pane rimwe bhaketi kare vari pakona. Nerimwe bhegi rai pakona but ndacharonzwa kana kuti. Uzofana ngona ngodhumuka unoziva. Hatisi kudhumuka. Okay, fine. Ona zvinhu zvemumba. We are trying to solve another issue. Uri kupinza imwe issue. What is that? No. Mira. Asaurira pambandiyani. Okay. Ndini. Good. All right. Apa. Tikugadzirisa nyaya ipapa iko zvino. Yemumba. But inyaya dzemumba kanyaya dzemumba boss. Unoona zvimwe zvinuka. Zvinhu zvedu zvaya zviri mumba ndi but hatisi kuzviona pakona pazvazvakaita. So ndofana kunyarara kana zvichatika mumba nokutisiyana ona kuti it's fine. Okay, it's fine. Andine nazvo. Aripo. Andine nazvo. So what kudini nyaya? Panyaya ifuti. Nyaya ipi? Boza padzipane tuka. Iye ndakutaura kusarira pamba. Iwo ndosarira pamba. Kweni ndine po. Saka itori sorted kwa uri. Ndiri pano ini. So you just wangoti imbo. Saka chazi kuti imbo yako. Azvina kutanga nhasi kezvosarira pamba ichi. Ndatojaira kuti kuzoti pana pandofana uri vandiri wani. Vanozara mwana ndokula. Saka problem. Nombosandoko. Unochida? Unoziva kuti iwo pa ndakakufimba ndaimwadoro. Ini waitoziva kuti ndochida. Saka tikabva tawirirana pepe kuti mwana anofana kuvata panze handiti ndizvo. Unoti kuti kudaro. Asi kuti munhu akazvinoita kudoro unongoendawo kashazvo ngoti unovarirwa nomasagu. Vati asipo. Zvichapamwe futi. Panze pari kunaya. Kuba kunaya? Zvimvura zvikwa zvakupfunda. Zvinge zvakuti wabvisa hembe zveshuwa. Bvisa hembe. Vati vanhu vanondibhaisa handiti. Mukadzi wangu ndomuda hakuna zvakadaro. Hakuna. Vanhu vanoda kutondikanganisira vanoda kundiputsira musha wangu. Mai kavambodara. Ndinokanganisa pati anondiregerera kwanzi aita zvakati. Hakana. Ndachati friend yachirudza zvinhu zvisina basa pana. Mukadzi wangu haiti zvakadaro. Ndandomuda mukadzi wangu. Anyway. Kazvi zvibudiro zvangu ngondotandarawo. Ko mai. Uya kana hembe dzacho naungobuda. Romboy. Ndoza. Wana rafare kizilo. Tsono. Alright, samira tsono. Madira akazofanya. Ukozita mai. Vakaita mari. Oiri rinoshanda. Andakakuudza. Ukada useka papa aredi oiri dzeizi. Dzakashanda papa. Samadhiri ndo mugadzirisa. Anoini ngori ndiye akaramba nemadhiri achita ishanda. Saka madhiri ndo mugadzirisa. Wakatokota basa. Ndakamuudza papa plan yakauya ndakakota good mari. Saka unoisa mari. Saka imo ndo bozi andakamuudza. Asi basa rofanotanga next. Asi unotransfer nika extra. Kuitira kuti ndomba 5 grand. Kuitira kuti usisina saka madhirika tsano vari kushanda basi saka tsano tokumuda bozi basa riri kutotanga next week but handinoziva kuti kana washandisa sana vanozoti inini staff kwete munonga muri wako basa riri kushanda and bozi one tichashandisa bhakere nyiri yari zononga natsaka saka imimi ndipei madetails enyu ndikutransferi rega ndikusendere unongosutara natsano ndakumhanya bosi ndine maracha asati asvikisa zvinhu zvangu. Alright. Umwe mugenge akapfuura madhezi ari tiri papa. Uyo mari yangu uyo ndina maracha ndakapa staff rangu rakawana ndikambhadhara mari nanasi zvakane. Alright iri bonya ndaisa 20 asi network. Ayo don't. Zvinongoita madhego. Saka tsandombata. Ndombata tsaka tongotaura ndeti. Madheri bo imi mungu. Saka. Bana sasa zvasvika izvo. Aiwa zviri pabhodha rina bhodha ranga rakandipara straight kupeso. Unotora mazuva mangari kubva panokugeza. Munipe 9 to 10 hours. 9 to 10 hours. Asi unoziva zvinhu zvakufana nguva. Aiwa ndozviziva. Alright. Ngati kate store short. Yeah. Tokupa 24 hours. Yeah. Andidika? Mangwana kuswera mangwana topatinoda kuzobvunza kana zvisati zvasvika. Zvino zvatosvika. But kana zvisati zvasvika zvinhu ndikauya paurika. Uchadhimei. But 24 hours. 24 hours. Chama. Tozvinzoti izvozvi. Handi munoona boys pandambosvika ndambodzisa matrailer anomboona zvinhu unozvika. Zvinhu zviromboflowed wakacha. Aiwa gema. Amupei 24 hours. Ngatenda kuma. Ngatenda. Awa zvinosvika. Awa zvinosvika. Sisi. Hapana kurise zvinhu. Hapana nyaya ndaida kubvunza isisiri man.
Munongona mukadzi wamakati paya kuti mutakurire zvinhu yachifriend yenyuyo. Pane zviri kuitika pana driver wangu mani paya. Ko makawaneiko naye? Inda every time ndongovaona vane vari vese. Ine hapana chandati ndakuziva zvangu. Mukandivhara. Yes, hapana. But vanomunoziva kuti manyanga ari kuti Aishuwa here. zvese zvinobuda. Iko zvino hapana chandati ndakuziva zvangu. Ndoza nezuro futi ndakavaona. Nezuro futi ndakavaona futi. Saka handisi kuzviona zvakanaka izvozvo. Ine handisati ndakuziva zvangu batika. Muchazvibatira moga here. Hapana chokwadi chinokuitika. Haungatore mwacha wesapamba unokuberekera mango kuti we musango. Mike, ndiri kukubatisa rimwe dhiri. Ndiri kuti utamba wakachenjera anditi? Kumba kwangu iko. Handifuni kuti kuchaita shamwari. Ine izvi inesa wira. Akupota echiuya. Pane zvaakandibvunza. Ukati chi? Ndikati ndina handizvizivi. Hapana kana chimwe chandinoziva. Ndakamurambira. Wakatogona iwe. Ndakatogona Wakatogona. Ndakaramba ndikati handizvizivei. Akada kundifeya ndikati kana wani chandinombozviva hapana. Zvakaomasi. Asi ndirakuudza chinhu wani Saule. Mukomana yekumusiya ka. Kumsiya ndimusiye zvangu. Haumusiye? Ndimusiye. Ndingatotamba ndakachenjera. Kuti kumsiya. Kumsiya. No. Shuwa tamba makachenjera shuwa. Chandinofanira kungoita chiti ndichatamba ndakachenjera zvapera. Kusiyana hangu naye. Kana uchiuzviona kuti zvine future shamwari. Ameno. Zviri kwauri. Okay. Yeah. wakutiza kana ndaimbofana kuti ndimugadzirisa mukati ine garupa makwe ndogara ndogara pamba uri kuona sei hapana kuri kuona kuti ndakapedzera kutaura zvipayapaya zvindatobata ndadatofamba kuya padhini papo se zvinhu zvakasvika kumba cheko zvakasvika padhini ndotokudza chokwadi asati akapedza kusvika matails chete angori pamasvingo ndo zvaandifonera dita driver waditi ari pamasvingo aiwa chokwadi matails unongomaziva kudhara achitendesera zvinhu zosvika iwe aiona madam zvasvika aunakana mboya nedrink zvasvika ndokutengere drink wadaro nongwagona aiwa pane zvandaimbogadzira kana mufesi wangu unosvikaita aura tiribo kakatangana kunditekesira ndokubva katsika mafuta ekundiyeketira akana kundipa nguva yekubatanidza kakaenderera mberi nekundisekesira ndakabva ndati chobwizva ndaisatarisira murudo kuona kwangu kainge kandipuwira iwe simtati kabebi akakayendibreki kanomisa zvinhu zvese hama dzangu ndakange ndanyura murudo pafeya ndakange ndanyura timu rangu ndakange ndanyura murudo yoyoyo ndakange ndanyura hama dzangu ndakange ndanyura murudo pafeya ndakange ndanyura timu rangu ndakange ndanyura murudo yoyoyo ndakange ndanyura kaipaisa kunge kanoda mwari langwaji yakaifarira ndeye mari kakanditadzira kaita nditi sori ndaitotonyora kuti kanditi tali nekavoisi kanoita sevayolini ndaitogaya ndabata kaqueen ndazos papisa kupisa zvakanyanya zvaipoti nakaenda kubichi kumbotoduka handozvinoita kana zvaita manzekana utori nemunhu mumwe unofemedzana naye kwete kungoenda wari hwani ndatakana varume chete unongoda kukadaisa izvi zvinhu zviri kuindira nditi asi mukazomunhu mvesa chinongeza shamwari yangu chaibest zvoneka ndoputa bvunza ndakatofundoputa imba yake ndakamuudza but haana kumbonditenda kana kawanda vachimadaija kamvezvo shamwari yenyu inenge ichipa
iye manje ukamuudza ka anoti kuti ni pamwe zvaza zvokuti pamwe ndomuonera kuti ndoda mudzimai wake or something or ndoda kutsaimba una namba dzake tumbate ngapadhuze ka namba nadzanga tisana achangoona achangodzwa nevanhu vamwe atisiyana zvangu ndakatopedzerana naye kuti ndakada kuzama kumuudza sashamwari yake but anozama uniteerera. Iye mudzimai azvinonetsa sha uri muchindi wangu unozviziva but muchindi wangu pamoyo but zvimwe zviro ndichikuudza ka unondirambira saka handichakwanisa kuudza zvimwe zviro nokuti ndanosi kuti ndakudini ndakutadzira mhuri yako ndakukatsanganisira pamhuri yako nekete saka zvimwe ndikangoona ka ndokwanisa kutonyarara ndambotomona mudzimai wako amunomuona vachidaiso nomwe muchinda akatorwa namarai chaiwe